Welcome to T-Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. If you are new to this channel, please subscribe. But if you are returning subscriber, welcome back. Mambo Dutere munongoziva mega mukadzi wavo vakasungwa nezuro nenyaya dzefraud. Saka vakanyorawo vachikumbira ruregerero kuna president vachiti ndogona kuzviuraya because patobuda dzimwe nyaya dzakawanda nemakore avo nemukadzi wavo akasiyana. Mukadzi wavo pazobuda makore ekunzi vane 36 but Mambo Duterere vaiti mukadzi wavo vane 26 of which zvaakureva kuti Mambo Duterere mudiki kune mukadzi wavo because Mambo Duterere vane 31 ezvinezvi mukadzi wavo ane 36 asi ivo vaiti ane 26. Saka vatodedzera kuti ndogona kutongofa nedepression, zvimwe zvichavauraya nedepression inhema idzodzo dzemakore. Asi ivo vatanga pavanyora tsamba yavo vachikumbira ruregerero vanyora kuti ivo I'm very sorry to the president for being dragged in this mess and sorry to the guy. I have never been granted free pass yekupinza anything for free. Hamunawo tsitsi neni here? Ndiri kubva mune dzimwewo nyaya dzakagadzirwa nevanhu ndoti ndadzokawo mondidai, knowing deep kuti I have nothing to do with this. Back on depression again. I hope this time it will kill me. Ndizorore ndozvataurwa naMambo Duterere. Vakutodedzera depression ichandiuraya this time. Last time ndakambocreaterwa dzimwe nyaya. So ndo nyaya yatanga tauya nayo guys. Saka handitizivi kuti tinodi kudii nazvo, asi nyaya iripo ndeyekuti vari kuchema kuti aiwa inini handisati ndambopuwa duty free navapresident. Saka vanga vachikumbira ruregerero. Saka nyaya yazobuda ndeyekuti mukadzi waMambo Duterere namukoma vake ndo vakaita chitsotsi chekuudza munhu kuti isusu tinogona kuunza mota for free. Saka unza mari vakapuwa mari vakadya mari mota haina kuuya. Saka as all know vazukuru vambuya ndo vanozotaura nyaya dzakasiyana siyana. Aripo mumwe munhu auya akati iye zvinonyadzisa zvinogumbura. Mumwe munhu akati wakati nyepera makore emukadzi wako zviya iwe. Mumwe munhu akati chero Duterere vakamuudza makore ekubhora. Mumwe munhu akati aizve from 26 last year to 36 musi wesentencing uchanzwa kuti she is 44 years old. Mumwe munhu akati zvemhosva yavo hatisisina basa nazvo, tatove busy neage. Mumwe munhu akati nhai Manuel rudare guru mukadzi ane makore mangani? Mumwe munhu akati vane 36 years inga zvainzi vane 26. Mumwe munhu akati pa 36 years old ndo pamuri kudawo kuti tingonzwa zvenyu. Mumwe munhu akati she only human on the way up, there is always some forces that tries to pull her down. Mumwe munhu akati iyo mhosva yekuba mari ine chitsotsi hatisisina basa nayo, isusu taakumakore. Mumwe munhu akati we don't judge, we listen. 36 mama Mambo Duterere 31. Mumwe munhu akati time flies, now she is 36 years old in a blink of an eye. So nyaya iripo ndeyekuti vanhu vakuconcentrata kumakore kuti ingova neMambo Duterere vakati nyepera. Plus futi we have discovered kuti Mambo Duterere vadiki kune mukadzi wavo. Takambokuudzai kuti mukadzi wechembere mukaramba. I don't know guys kunoti kudii nazvo. Saka Mambo Duterere vadedzera this time vachaurayiwa nedepression, of which depression yavari kureva ndeyekuti obviously nemakore abuda pachena. Ivo vaitaura makore asiriwo, ndo pane nyaya yacho yese. Handizi guys unoti kudii, asi vakumbira ruregerero Mambo Duterere vachiti kuna president ndiregerereiwo. Vamwe vanhu varipo vari kudedzera kuti panogona kunge paine chitsotsi, inyaya dzekuti pane ngoma itsva iri kuuya, of which you will never know these days. MuZimbabwe vanogona ngocreate mastories asipo vachiitira kuti timhanye because mukatarisa nyaya yachona yagara ndo iri kupisa, ndo iri kutenderera mastreets. So please comment down below guys mutiudze kuti which one is which, because Mambo Duterere vachema kuzhamba. Isi tembenge tichifunga kuti vakatiza, but aiwa kwavari ikoko vabva vapindura vachiti aiwa handisi inini ndakapinda mudhiri iri, mukadzi wangu nebrother yavo. But vamwe vanhu vari kuti vese matsotsi. Thank you so much.